Hey baby. Tombuti hama dzako dzakutora. Then dzokuendesa kuhospital. Dzobva dzaudza madoctors kuti ari kupenga. You know, how do you prove them kuti havasi kupenga? Tovaudza kuti handisi kupenga. Because munhu wese anopenga anototi handisi kupenga. Ndida kutongoti unzai something chekuti nditenda kuti handisi kupenga. Paunotodaro robva totsvaka kuti hoye atopenga. Autobata utodzi mapirisi ngakana kuti injection yekurarisa. Paunongomukira ipapo. Uchida kutongoda kuzvidefenda kuti uwe saka iwe unoyazoita sei? Aiwa ndotaura kuti uchida kuti usati watopedza wotobata. Wait, ke unoita sei? Iwe unowana approve sei? Ai ini ndakubvunza. Ai ndatoziya wewe because auzoda ndataura kuti unotodziwa watanga. Nditokufa fake because obvious zoto paunoda kutodaisa utodzi hoyo wonzompa utosungwa macheni. Alright, saka unoita sei? Tokozvaya kwauri side kwawewe. Maybe. I don't go chill and don't go to mapirisi because hapana. Like guys, muri miwo meta say guys. Chipindire conversation unoita sei unoprove sei? How do you prove them kuti havasi kupenga?